Makadi mama. Tiripo makadiko prophets. Muruchema nei. Ndine mwana wangu mukomana prophet. Asi kunditeerera handisi kuda kuti aroore musikana waari kudanana naye. Samutondivarambanise. Ndokuchema kwangu prophet. Ini ndinofunga kuti munhu akanzi ramba munhu just like that kukana anyura. Sei muri kuti varambani? Mwana wangu ndinoziva zvaanoda prophet. Ini saamai vake anofanira kunditeerera ari rude. Kukana anyura. Kana uchida kuti mwana arambe munhu uchiti unoada urora asiri, indofunga kuti muudze reason. Munhu ukamuudza reason angona kukunzwisisa. But ukangomutisiya izvo zvamuri kuita mamai zvirato drama, ndiri kukuonai zvangu. Hey, ndiri single mother, ndakakuendesa kuchikoro, hey, unozoripa, unozodi. Nyaya dzemwoyo idzi. Zvandoda kuti muite mama, ndichangoitawo gudhu munhu kwenguva diki-diki. Ndoziva kuti vanhu vanoda nyaya. But ndichanongokuudzai ndechekuti chingoendai munomuudza mareasons chaiwo ari kuita kuti mumuti arambe asiyane nemunhu. Mukamuudza anogona kukunzwai kana achida kunzwa. But kungonoti munhu siya munhu wako usina reason kuti nditeerere, ndini mai yako, I know what's best for you. Izvo zvazvibatsire. Zviri kumeka sense? And also my parents ndinofunga kuti you should have time yekutaura nevana, just a talk. Kwete zvenyu zvekuita kunga ana Hitler nana Mussolini. Tokuti vana vanogona kunga vaine pfungwa dzavo. Just sit down with your son, mungu tauro naye, mungu mubvunzewo kuti wakanyanyodei. But ukasvika uchingotisiya zvonetsa. Ndiri kufunga kuti vabereki potai muchiwana nguva yekutaura nevana venyu chero vari vadiki, just a talk. Ndosaka muchiona varungu kana kuti mamwe macultures kana vanhu vakuda kurambana, divorce, munhu angoere kana aramba munhu anototaura nevana kuti vana, maproblems andiri kuita pana dhedhe wenyu muri kuaona, haina ndafunga kuti ndisiyane nawe. Mwana upo pfungwa dzake, uyo upa pfungwa dzake. Even if you proceed with the divorce, you still know zviri kufila mwana. Chakakosha kuziva feeling yemwana. Ndofunga ndabatsira vanhu. So mama, endai munotaura zvenyu nemwana wenyu. Gara henyu, endai henyu munogara munomuudza mareasons. Mazvinzwa? Zvakanaka prophet. Yeah, endai henyu, endai noko. Just go and tell your son the real reasons. My reasons chao. Nai mama, ndaipapo pavari ipapo. Imimi nababa vamuroora makadanana makore mangani? Takadanana 5 years ndobva vandibvisa umandara. Ndichiri kuchikoro ndobva vandiramba. Saka zvinondinetsa kuudza mwana. Imweni munomuudza kuti ndo zvakaitika. Iye pamwe anogonotoya kusaidi kwenyu kuti mama ndakumubvisa umandara zvifanani. Ndai munogara zvenyu. Go and talk. You love it. Isati tizokurudzira zvedu kuti vanhu varivenjanika. Uye vana havapinde munyaya dzevabereki. But at least if you talk to your son, anogona kukunzwa kuti ndofunga ndosaka mai vangu vachifila izvi. And I'm sure you reach an agreement.
Spiritual Spectacles Night, Pungwe na Prophet T Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday 30 August 2024 kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Moudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.